Tinokukwazisa hii muri ye Zimbabwe. Kusangana kwa tirikuita nasi rari mwezuwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, Mwira, Shumba. Ayoka ndafamba nevaira nzu. Makadiko na isa manya. Tinofara makaditi seje maoko. Ayewa. Tatambira. Tatambira jahatza. Ngiyalibingelela muli ye Zimbabwe siyahlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo njengokutsho kukaShumba namhlanje ngelinye njalo ilanga elami igama nginguThadiwa Khutama uMandlovu wenu ospecial. Na uyatunza kakwamuri muli ye Zimbabwe ndekuti munotondera mumashure umo takambokupai nawo yamadzibaba Peter ehe vari pasoe ravo. Vachibatsira vari pasowe ndofunga nzoma musipo panga paina chiera tikatombo pfeka vakatombofika garments asi nasi unotadzoka kakuti tikuzivisei kuti aiwa Madzibaba Peter avachangoita zvechechi chete vakuita zvakare zvechivanhu ichokwadi njengokutsho kwake uShumba muri yeZimbabwe laye labona uMadzibaba uPeter esesowe esemasowe begqoka amagamenzi namhlanje siliphathele njalo kukhanya uMadzibaba Peter akasahambi ngesipostoli kuphela kodwa usengena lasesintwini ndiona uyathinayo kwakuthi timbonzwa kuthi ngavataure nesu tinzwe kuthi ah kochiko chazoitika kuti vazoda kubatanidza todzo vanhu vazhinji vachitaura kuti chivanhu nechechi azvidyidzani uyezve vamwe vachititaura kuti aiwa zvinhu izvozvo zvimwe chete saka toda kuti tinzwe kwavari kuti vari kuti kudi nenhau iyoyi manini sizwe muri yeZimbabwe ukuvana uMadzibaba uPeter unokutenderwa futi kuti Sekuru Hungwe sithi yena uSekuru Hungwe ukuthi usekuhambisa njani sizwe ukuthi kuhambe njani ukuvana efike kuzinga lokuthi ehlanganise ispostori lesintu ngoba abaningi benu sijayela ukubezwa besithi ispostori lesintu akudli akulabudlelwano obuhle sifunguza ukuthi yena uhambisa njani nokuthi iphari zwino tiri kuti isusu Madzibaba Peter vaSekuru Hungwe iqiniso lelo muli yeZimbabwe njengansuku zonke siyalikhuthaza ukubana li-subscribe to iYouTube channel yethu Drewmas Media taking you to another level. Kwazwa ye muchinjimwe serwe ye Zimbabwe. Vanondiziva vakambondona ndiri pano. Vaiziva ndichinzi Madzibaba Peter. Ndichita basa rechipostori. Nanhasi ndichirikuita basa rechipostori. Asi zvakudzudza zvakutambudza zvichidukidza nemhepo. Dzemkapa madzinza tinodai nokubva dzakuti sundaidza kuti tekaidze matare ose anoriva dare rechipostori nedare rechiboyi dare rechivanhu izvi zvadudza kuti ndatsudzwa nemepo dzekwangu dzakandigara mapfudze varivo vanondiudza gwara nemufambiro wematare echivanhu saka pari zvino ruzhizhi rweZimbabwe ndoti ndinoshanda matare aya ndiri kuchivanhu ndinoshanda matare aya ndiri kuchipostori wanetswa wadzudzwa watambudzwa nemhepo dzinoperita dzemukati medzinzaro kwako dzinoreva semhepo dziyadzo kuti une mudzimu yakasungwa kana kuti kune midzimu yatakudzwa mbereka isingatauri kana kuti isingakurukuri inosvika yotanga kusvimha misodzi kana kuchema izvitoti ndo zvamirira ini saSekuru zienda nakuenda zvino kuti ndiri kutsanangura kuti ndiri Sekuru Hungwe vazhinji vazukuru ndinoti uyai mubatsirwe vanetswa nezvikaranga zvemukati memisha yokwenyu vanetswa nezvikaranga zvemudzinza renyu vanetswa nechivanhu chiri kutadza kusvika vakadeketerwa chivanhu chezvikwambo vakadeketerwa chivanhu chokuti vasamisikidza unongonzwa chinzi pauri pane zviripo pauri pane midzimi iripo asi kuti kuti waita ichi kana kuti waita ichi hapana chinenge chichibatika paropa rako hapana zvinongonzwa chinzi pauri pane shavi reuvhimi pauri pane shavi ramanjuzu pauri pane mhepo dzezvikwambo dzinoti usagara nemukadzi kana kuti usagara nemurume izvo idare rakamirira ini saSekuru zienda nakuenda pasi rakatya murove kuti aiwa uyaiti kutekaidzirei vazukuru uyaiti kutambanudzirei matare enyu achidurikidza matare echiboyi achidurikidza matare echipostori ndinoti uyai musachema uyai mununurwe
uyai muyambutswe wava namakore namakore muzukuru uchingofamba uchingombemhaira machira watenga watengazve asi chabuda pamachira ako iwayo hapana saka ndoti vazukuru uyai kuna sekuru Hungwe uyai musununguru weupenyu wenyu uyai musununguru wezvinonetsa pararamo uyai mupuwe kunyangwa anochema malaki chaiwo chaiwo tinoti uyai tikupei kunondokwa zvinopuwa kunondokwa munotambanurirwa raramo upenyu saka haiwa vazukuru vari kumadzima na ese enyika ndinokukokai kuti unodarwa mboidza kuchipostori zvakaramba rimwe daro richinzi ngariitwe kuchivanhu kana kuti wanzwa nokuitwa kuchivanhu kuchipostori wanzwa zvekare ndochimboya ndipokutambanudzira muzukuru asitambanudze matara ako hapana dare rinonzi rinoramba hakuna gomo rinonzi harikwiriki kuno gomo ripi kana ripi aiwa isinori kwira ndo mashoko atoda kutsindira kuvazukuru zvimwe chida hauna mbereko uri murume wapedzwa simba pabonde wafamba kunyango zvipatara mwakanzi BP vamwe wakanzi ishuga saka pabonde hapasina chichafamba ndinoti huya kwandiri ini muzukuru ndikutambanudzire dare rako rinofamba zvakanaka zvimwe chida wanzwa nokuvaka imba ichiparara ndoti huya zvekare muzukuru tikutambanudzire vari kwamwe achema mbate maoko mapepa anawo akadzidza zvakaita vanave vamwe asi chabuda hapana chaita hapana ndoti vazukuru uyai kuna sekuru uyai kuna madzibaba uyai tikutambanudzirei ini ndoita zvese saka ndoti takaona dare rako roda chivanhu ndoti tambanudzira chivanhu ndakaona dare rako roda chipostori ndokuindira nekuchipostori zvoti ese matare vazukuru riri kuzama kutsindira kuti ese matare hakuna risingaiti iri tichirudzwa namateguru ekwedu akatigara mapfudzi otiziisa gwara otiziisa nzira kuti reupenyu hwako ritambanuke zveramo yako iende mberi ndotada kusumai vazukuru kuti haiwa uyai kuna sekuru Hungwe rinotambanuka imimi pamaishanda ndakutoshaudza ndoti madzibaba here kana kuti sekuru pamaishanda muri kuchipostori tingati maishandisa mudzimu here kubatsira kana kuti changa chiri chiprofita chakazvimirira ndingati tichitanga matare aya akatotanga ari kuchivanhu ndokuzotsvaga wakarerukawo kufamba wako makore uchikura ndopandaenda kuchipostori mhepo dzekwangu ndopadzandizivisa kuti aiwa tambanudzira matare ese utekaidzire chibhoi utekaidzire chipostori saka ndingati pandaiita pese kare ndaitongotambanudza matare ese asi kwamakanyanya kusimbira ndekupi kwandakanyanya kusimbira kuchivanhu Saka tingati isusu matambudziko amataura ayo kuti munobatsira muri kubatsira kuchivanhu kuchipostori vazhinji vanyanyira kuchivanhu nokuti vamwe vanhu vachida kubatsirwa muchipostori wotomudza kuti pauri pane zviripi pane zviripo muzukuru wototi nditambanudzirei saka ndakaona kuti ndiri kuzvimbunyikidza pakuti unenge uchiti ndiri mupostori munhu wozouya oona wako mutambanudzira dare rekuchivanhu saka ndinoenda kudzimanda ndazoti vazukuru chiuyai mese ndichingokubatsirai dare iri kuchivanhu vari kunze kwenyika munokwanisa kuvabatsira variko kwere kana kuti munotoda kuti vapinde mudare ndochekutanga chechipiri ndingade kuziva zvakare kuti imimi kana muchibatsira munhu auya mudare menyu munobatsira nematombo kana tine midzi ndinobatsira nemidzi ndinobatsira zvekare nematombo zvichireva kuti munhu akauya achiti inini handidi zvechivanhu munongomubatsira kuri kuchechi ndinomubatsira kuri kuchechi ndizvozvo hapana imwe solution yamunozomupa yechivanhu kana riripo dambudziko rinenge chida chivanhu ndinomuudza kuti muzukuru dare rako iri kana kuti madzibaba dambudziko kana madzimai dambudziko renyini rinoda kuti ndibatsire iroda kuchivanhu iroda kuchipostori saka zvimwe chida unogona kuuya kuti ini handibati mishonga asi chakakosha ndechokuti indikudze chokwadi kuti dare rako roda kuti batsire nenzira iyi kune vamadzimai vanonyanya kushupika nejeko
munobatsira here? Ndinawo makwenzi acho akanyanyisa akawanda ekubatsira matambudziko iwayo. Ah. Nokuti jeko rinogona kukonzera dambudziko kuti usabata mbereko. Saka ndinobatsira. Kukana uine waunodana nayo chichika kuti anogona kukuramba. Iwayo makwenzi ndo andinoti ndinawo akasimba. Ekududza kuti unoda kuti mudiwa wako asaindana na marwei kana kuti unoda kuti mudiwa wako angwa wako tinawo mushonga wokusunganidza vaviri kuti ive nyama imwe chete kana ndida kusunganidzwa nemadzimai mashana ravita kuti ndori goda here parikara kumzunguru kuti jozi kuri goda ndogona kuchengeta muri yako wauya kuti ndoda kuti ndisunganidze madzimai angu awirirane Dine chipare changu ndinosunganidza. Wada kuti iwe uri mukadzi handidi kuti kumashure kwangu kuve nemumwe. Ndinoparadza zvekare. Hativaki dzimba dzokuti inotiteedzera zvotaura iwe muzukuru kuti ini sekuru ndoda kutiyana neharanga dzangu idzi nhatu kana kuti irini kumashure kwangu kusava nemumwe anita sei anotevera. Iro ndinogadzira. Ko matare emunhu anenge abirwa newe zvikwereti. Matare muna anenge abirwa zvakaita nokuti wabirwa kwenguva yakaita sei. Kana uchangobirwawo zvisina kutora nguva yakaendedzeka, atinogadzira. Nguva yakaendedzeka zvaita kwemavhiki kana kuti kwemwedzi miviri izvo ndinodzosa. Aha. Munobatsira vanhu vari kwavari here kana kuti vanhu vanofanira kutoya matare menyu? Mundogona kumudza ari kwaari. Toti wabirwa mumba. Ndinokudza chaira chira iri mumba ndokudza zvokuita iwo kunyango uri kure kwauri kana ari padhuzewo ndinokudza kuti huya kuno muzukuru ndikuitira yandinogetira ko vanhu vasingade kudzosa zvikwereti vanhu vasingade kudzosa zvikwereti tinayo mishonga yekuti anobayiwa bayiwa nezvinomutuma kuti aiwa enda ini chandinoenda chokundoudza iwe kuti munhu achagara achiona iwe kumakope kwako uchinoreva chikwereti chani chako kureva kumakope kwomunhu anechi Ane chikwereti chako iwe. Angara chikuona. Angara chikuona. Aha. Ongo mure Zimbabwe tangoda kuti chinangwa chichirongwa chino Madzibaba Peter munovaziva takambovaburitsa mumashure umo asi chinangwa chatanga tada kuti tivaunzire ndechekuti tingokuzivisai kuti Madzibaba Peter vakuita zvakare zvechivanhu. Vachinji vanotitaura kuti chivanhu nechipostori necheche hazvidyidzani sei muru zvidyidzani ndinotenda uchitenda zvechipostori pane mhepo yokwako inenge yakatogara mapfudzi inenge ine mhepo yokwako inenge yakatendera kuti ngirozi ibate iri pauri saka chivanhu chekwako ndochinotendera ngirozi yakafanana kuti yakamfana nemasahwira akaita sekuti manjuzu anenge auya paroparako Saka zvese izvozvo zvinotekaidzwa nedari mwe chete nokuti mhepo yekwako ndiyo inobvumidza kuti aya batai basa. Ndofunga mazinzwa nawo yatinayo hatinoda hedu kuti tiunze yakareba nekuda kwekuti munovaziva zvavakambotaura kuti vanobatsira munozviziva saka naizvozvo tangoda kuti tikuzivisei kuti aiwa vakubata kwese asi tine vazhinji vari kuti netsa nenhau dzemigodhi varikutsvaga gold munobatsira here ndinobatsira zvakanyanya gold rinokumbirirwa kune vari pasi kune midzimu yepasi kutakura sekuru voenda panzvimbo iyoyo yauri kuitira zvauri kuita yauri kutsvaga chicherwa chepasi sekuru vanokumbira vakabata mavave nebikiro aiwa tokumbira vari pasi kuti aiwa mwereka dziri kutsvaga uraramo dziri kutsvagawo makwati pasi saka vari pasi ndo vanotungamira vari pasi ndo vanotiratidza gwara endaona mudare menyu mune mpunga wewhite icho gwadi munoshandisa pakurapa here ndinoshandisa pakurapa Ndiwe vasikana vekumvura vana manjuzu. Imi mune manjuzu here? Ini manjuzu paro parangu handina asi ndotekaidza dare remanjuzu.
tatenda zvikuru nenguva yenyu ameno mashoko amungade kusira veruzhinji. Mashoko andausira veruzhinji ndokuti vazhinji vakandiona ndichibata basa ndiri kuchipostori. Danuko kana tibanduko ratakushanda natakushanda mativi ose kuchivanhu ndiriko kuchipostori ndiriko. Saka matara ndoda kuti sira vazhinji vari matima na ese nyika vakatikomberedza kuti aiwa uyai tibatsirane. Takutekaidza matare ose. Ndinotenda ruzhinji rwese rweZimbabwe. Ndinotenda vazukuru. Ndicho chirongwa chatakupai ndovimba mazvinzwira mega mavanzwa Madzibaba Peter aiwa Sekuru Hungwe mavanzwa vachitaura hanzi uyai vazukuru tinokubatsirai. Liqiniso lenu njengokuzwa kwenu balalele makhaya ntemba libuzwile uMadzibaba Peter uSekuru Hungwe ekhuluma uthi yena buyani lizosizwa. Akula ntaba angayimilisiyo takambokupai Madzibaba Peter vane madzimai avo madzimai rejoice hatina kuzowana hedu mukana wokubvunza kuti titi ko madzimai vari kuita zvipi vari kubata zvechechi chete here kana kuti vakuita futi zvi zvechivanhu ndofunga tichazowanzwa muzvikamu zvinotevera asi nhasi regedzai tigumire pano titi aiwaka munozviziva kuti masikati tinotombouya tombokwazisana. Asi chandingade kukurudzirai muri Zimbabwe ndechekuti onai tatarisana nemaelections. Maelections tatarisana nekuvhota. Chingoripo ndechekuvhotera munhu waunoda murunyararo. Waisa ex wako wodzokera mumba mako woita sei? Wogara. Izvi zvokuti every time emaelections tozoningi atema, ningi atema. Vedwe. Tirokumbiraiwo muvhote murunyararo. Tidi deka by example kuti maZimbabwe takabatana uyezve tinoda runyararo. A winner unomcongratulate makorokoto. A loser womuti try again next time. Zvakaipei. Zvina kumboipa ichokwadi tiri kukurudzira runyararo muZimbabwe njengava sasikhangelani lama elections etu. Omnye nomunye ulelungelo lakhe lokuyafaka uX lapho inhliziyo yakhe ethanda khona njalo kungelani kungela msindo kungela budlwengu obukhona owinileyo uwinile siyamhalalisela odliweyo la siyamtshela ukuthi hayi za uzazama kwelizayo sikhuthaza ukuthula mihla ngemihla uzoza ukuthi mumba chemchemo umwe chete baba vanogona ngovari weDynamos amai vari veHighlanders ura maindeweke pula zvinowanika izvozvo ndo zvakakufanana futi nemapolitical parties unenge une chikonzero chako chinoita kuti ude party iyoyo chiregedza kumanikidzira uyo kuti idawo kwangu nekuda kwekuti ini ndezvikonzero zvangu kuiya hano here zvikonzero kwazii kurovanaka inoita kuti iwo ukarowaka kana ndanga ndichida party yangu asi yakurova ndinobva ndati iwo varuviri ushu ndakutomakana navo zvanga zvisingafanwa kunge zviripo munorupesa makurusa mavhoti nenyaya yekuda kukanda zvibakira. Saka ngatigarei pamwe chete semhuri imwe chete tinovhota murunyararo. Liqiniso muli yeZimbabwe siqhubeka sikhuthaza ukuthula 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 muli yeZimbabwe asambeni sevota ngokuthula singashayani singalimazani siyamukele khonoku kebe kuphumile okebe kukhona. Asika tisathi taenda nzo ndoda kuti imimi mugwenda muri madzimai ke ndiri madzimai munobatsirwa naMadzibaba Peter. Ichokwadi. Ini ndoda unobatsirwa naSekuru Hungwe. Alright, haipakanaka. Ngatisakane imbere zvimwe zvirongwa Sekuru dzese. Tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Oh, my God.